Mana ndogara ndichinonoka everyday nekuda kwako. Kizvoita sondotaurisa tasondokunyanya kukomplaina. But you haunzwisisi. Sorry Shumba, sorry. Unogara kuti sorry, but unongoti kudzura chinhu one. Autoneti here nekuti sorry. Everyday sorry. Saka wanya alright, wanya kukuwanya. Munhu wepasingadito sorry, pesi pandokuita soro, ndakuita sorry yacho complaina futi. Saka wanya alright. Sorry wewangu. Sorry wewangu akuti wanya kuti chingoti ita futi kuti sorry. Ita kuti sorry. Ndotonishandisa. Iti sorry wewangu. Sorry. Yebo. Sani chibaba. Yebo wewangu. Ndiende kubasi. Dawendi. Sambebo. Sorry anditi. Akusonzowanya kuitisha.